Calaz. It's the second hour with the same dance song to the world. Right about now, you must press the record button. Gotta know some of the bandits in the building. It's the love story. Nothing beats reggae music. Oh, yo. Anything nice, how we play it twice. Are you saying enough respect to the bandits? After this is too much from Calaz. From nothing to something, he's in the building right about now. Check out and that neta is strictly reggae. This is the best of the best, the wisdom static. Listening in Maronde. If you're ready for the album right about now, the bill stand up our number 0731168045. Chingo is a stand on Zango Jeteba. You're ready when you're ready. Just what I'm saying, it's all about music with a meaning and music with a feeling. Music for the mature people. The sound of the good zone. Yes, so. Simplex music. Sando, how guanabo.
Lord God have mercy me, man. Saying love is lovely and war is ugly. Trust me, and it's all about the love story in the month of love. Of course, we're talking about February. It's a Valentine's, and we give you nothing but the best selection on this lovely day. Yeah, man, with my special guest in the building right about now. Of course, I'm talking about the bandit himself from nothing to something. Calaz is in the building. Let go that one again. Drop it. Out the banquet. My way. What driver Mushega? Level. I think this one is the best. One thing I like about reggae music, when it hits you, you feel no pain. I always tell you, the message is in the music and the music is in the message. Good music, Bonita. Showcasing the brand new album, Love Story, reggae music to the world. Love ideas also. Check. Calaz is now the king of lovers reggae. Mad Love Jones.
Connective. Yes, but it's up and running. Love story. It's a lovers reggae. Rock steady. That's my song. Oh, God, do you relate to that one? Lord, it's brand new. Pick up yourself for the King Alfred lockdown right about now. One drop. The music with the meaning and music with the feeling. Oh, God bless, no man could ever guess anything. God, I know the worst. It's all about the Valentine's special. As I told you before that, I've got a special guest tonight. Of course, I'm talking about one set Calaz. As we are going to be talking about his current projects and what he will be working on in the near future. But mainly, we are concentrating on the lovers reggae love story. Yes, man, we don't tell you already, man. It's all about non-stop shelling. So on CFM Stereo, my station, your station, 106.4. It's the Judgment Yard. Armageddon, and the final battle between good and evil. You know what we mean when we say Armageddon? The final battle between good and evil. Yes, man, the bandit is in the building. Bandit! Well, forward to CFM Stereo. It's a blessing to be with you on a lovely Thursday evening. I will both you good time. Ngori nyayo unokuze asuvara joka 14 February. Magara manga mapromisa mafans enyu kuti tino zvatichakupai zvatichakuti pakurirei and mauya naro love story. But my first question kwamode kuti why lovers reggae? Maidzokorora futika for the second year running and at the same timing again. Why are you now a reggae artist? Ndoba ne passion yenyera. Chaido ndidzokorore kuti from the singles and last year. Right. Yakatambirwa navanhu. Like what is last year performance yangu first 20 minutes to 30 minutes ndaimba reggae. Yene reggae jet. So yakatambirwa navanhu. So chaita ndidzokorore be mafans aitaiwa achimboita sei chimbopamazve kana mfana wangu seleno banditi muombe ya seleno banditi muombe akataiwa mukuruka chimbopamai zvanzi bopame zvakare zvanzi chimbopamai nemudhara unonzi Mazani kuona ukabata ma-euters ma Mr. Mazani akati kuona ndakaudzwa dzimwe reggae dzanzanda munzwa kune 3 types of reggae dzawabata dzimvangu dzedu ufana kuramba uchirwa chiramba uchirwa dzakareso andingati ndakuita reggae artist but kureggae ndokwanda kudaira ndichiwandira mada kuwandira kureggae yes kuda kushakuta unique wese but zvingungu ndengu zvinorohwa hazvimirwi ndo pazvinozorohwa mane panapa. Yeah, but timing what if artists vaburitsa works out? Okay, in particular what's your take on Winky D's new song Garden? Akarwa basa akabata basa akarwa basa mvara ngombe una pane barwa basa unoziya pane pangu kuti unogona usara uchirwa dzoro wanika but basa pane pakuti kuopa ntaurwa napa goneka panotaurwa but iri nyaya yedate waiziya date remuswevhale ndo date racho reneutral kuti vanhu vese vanenge vachidaita sei vanoratidzana lavo vachidaita sei saka hatingachidhere munhu but at the same time unoziva date randongoita obvious pane tunyaya tunongoitika but zvinoita kuti zvinhu zvese
waiziya but date rinenge risina munhu waiziya date asiri munhu aiwa date asiri munhu zvafa kuti ufamba uchanzi vhali kana utanzi Christmas utanzi mabuditsire masongo paChristmas ndakatanga kuti Christmas ndeyangu waiziya ko chinoitika ndekuti togona kuplana zvinhu zvakafanana then ini ndokurumidza kuti sei kubudisa advert waiziya but mumwe anenge akaplana ufuta rakubuditsoji but asitabuditso advert kuti acha anchabuditsa buzazabuditsa pamwe ndindotouraya chi program yake waiziya but ndoziva zvangu kuti kuri kudhara kwako about 4-5 years nekubvunza kuda kubvunza iwe ndaigona kuzwa imwe answer ikazikambeitsi kuda but I'm quite happy that you're becoming mature enough and it all the love story it all tells the story kuti we are Calaz we are just Calaz we are asi Calaz uyu tokuna ngomonere mukufamba nenguva wedu wakudhara ndichivhiringidza vanhu uchivhiringidza vanhu amendikukozwa vanzi vari kukuti muovheti ndamuovheti but kuona chinoitika manje kana timuovheti kuona kana tiri kuhondo paipai unomboorohwo nepfuti bozi maovheti haana ziso mwana gumbo waizi kune dzimwe hondo zvafanana kuti hondo kana yasaurayana ndozvandida kubvunza kuti iwowo pahondo dzese dzawakarwa iwowo uchiri banditi kutanga rena rine ukashere the bandit papa wachiri mubanditi ndeipi hondo yakanyatsa kuvhundudza iwe as an artist saura uya anoziva zvinhu zvacho zvinodoti vanhu unoziva mechi akambouya bari mabara akazonopera maja ada kusvika dzakane nharo waiziya yani maeza hazina place kuona hondo dziya handingatanzi ine zvandichada zvekudhisana nevanhu waiziya but hazvinoti masongo akaita semasana ndinendega ndine dhanzi waiziya maself prestige maruwa waiziya andi hondo yakuti hedhoni Ethertin ndakutora musoro wako aiwa inezvi tikadosangana nakomana boy remarasa and I don't regret kuita hondo dziya ndo dzakatondisvitsa chi yanga iri time yacho ini ndasiyirawo panhongo ana madvibe achibvarira vanhu waiziya because mukuru manje next in 10 or 30 waiziya kuti uramboita dzimwe hondo ka hadzichadiwa waiziya saka ine zvayo ndamuovheti tichitumira ngomana kuhondo. Looking at this album, it's a 9-track album and my song actually they are very emotional and very touching. Iyo pauli yatichozoto kwayatoshanda nemoyo wako uri kutsikwe moyo ndeipi yaunoti iye album aka ndara iyi inofungisa kuri ngwani mataura inofungisa kuri waiziya unonisvitsa kure inofungisa kure asi kuona zvinoitika manje zvakafanira kuti Ethertin pamadhona ko mudhona wako unoida ndeupi hazvibude unokumira kuwana sakafanana mayouth angu yese ndechingomona taiwa maworks because kuona chatunoita kune mamwe masongo kuti tonyora zvinochitika mulife medu kuita pamwe ndonyora zvandakuona zvichiitwa Ethertin kuita pamwe ndonyora zvikungoitika mugeto oro ndonyora zvandingoimagina mubrain dzangu dzimwe nyaya dzatinoimba waiziya saka music yacho because techimbira vanhu vakasiyana-siyana because ukangonyora iwo zvikuitika mulove life yako kapamwe yako uri kufaya but yemumwe haisi kufaya mumwe munhu ari kutoti chimungu changu tondichita waiziya mumwe ari kutoti hashamari kana usandideka ngazvidhako waiziya so kazhinji twanzonyora chi neweyoyo kuti zvakanangana neni zvandiri kuonawo zvichiitwa nezvemufirimu. You worked with so many with different producers on this album. Why these producers in particular? Iwao wakashanda navanhu. Why ana Rodney Simplex ndoku kubva poa rako ere kana kuti ndoona kuti unogona kushanda nawo une any particular reason? Ini ndo kwanza kushanda nemunhu wese but unozikanwa neproject yakuita stage yetave neage yetave zvichada kushamwari waiziya kuti Ethertin peso wangu akutongondoera rege waiziya because unenge utotsvagida kuti ainyinyika ndikuda ngoma ndakutofonera malomti waiziya ini ndikuda chinhu chakadai so ndakufonera Cashlips waiziya ini ndikuda chinhu chakadai so ndakufonerani waiziya but hazvirevi kuti uyu ndakamumaka uyu handisi kushanda naye but
But the taste ya unochapa. Unobochinzwa kunanzwa kuti aini ganini kunani. Ganini tsvakanini. Zvakafanira kuti uda collabora kada esuka. Ngokuti agani kulwana face wangu waizi. But pane collabora unotonzwa kuti I need kufana kuno nani. The producer, yeah, true. Waizi. Zvakafanira andati ndikazomchera kuno. Yebo nangu. Mazoto kuno ndokunonaka. That's the honest truth. Yeah, man, great is great, and you could never underrate, and there's no substitute for quality. We are talking about the life story and his vision within the entertainment sector, where he is today and where he will be seeing himself in 5 years. We're going to be asking him on that note, but right about now, we just want to feel some of the tracks on the love story, and the music goes like so. The title track of the album. I'm busy. Done and produced by the one who was scared. This one is called The Love Story. The title track of the album. Kaboom! Baby, don't worry. That's Calaz akura achaita madhisi ndafara zvekuti Thomas pamadziva. Ngava munge vange zimbabwe. My baby, don't worry. Nagakurova, I'm sorry. Nagakuchita, I'm sorry. Nagakuchuka, I'm sorry. Ndachinja, don't worry. No man, no cry. No woman, no cry. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Ambassador, we love us reggae. She's a boy, but not on about. But today, Italian real love will represent Kid Yala. Baby, don't worry. I'm sorry. Nagakuchita, I'm sorry. Nagakuchuka, I'm sorry. Ndachinja, don't worry. No man, no cry. No woman, no cry. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be alright. When the DJ is touched by the music, he plays it again. One more time for DJ Flevah. I say, but I enjoyed this. Bless.
Baba Kabika Chindanga. Lecture kunyeta utabanked. Kukunja pisa sechitori Ndawa moke wange zima body My baby don't worry Nagakuroa I'm sorry Nagakuchita I'm sorry Nagakutuka I'm sorry Ndachinja don't worry No man no cry Man's love story atende utamwa munuguno Nakutom Baba did Ante niko kukona se Calaz. Ante kana kutere na Calaz. Tukutomu tere na guys. Je sais j'adaka kankanisa J'adaka kukumisa J'adaka tendija Undija santikisa Everything's gonna be alright Everything's gonna be alright Everything's gonna be alright Everything's gonna be alright Everything's gonna be This one touched me now. Flevah, hear this youth here. As I elder Ethertin, I used to hate say Calaz, but I abandoned belief visa. Jealous down. But it's not about to go. My good say good sounds go back one side of I told you already. Love is the greatest force, which is capable of turning an enemy into a friend. She had it from the man himself. Teacher, professor, this one is baby, you just some professor, this one is what's up, Caesar? International. What a combination! I say Calaz back to back to 1 Celsius. Lord God have mercy, but this is happened to be one of my favorite tracks on this year album saying, yeah man, that's man when I get on the fire. I pick up yourself in the middle Christ, which guy does about this studio wicked. Trust one of us said, circle us back to back with 1 Celsius. Listen to the one drop. Bang bang bang. What's up, Caesar? Bang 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 bang. Oh why I see no basoga bodana na the way. Shaba sopera ga shana na the way. Ashina basoga bodana na ye. In the muda we wanna scan na muda. Ashina basoga bodana na the way. Shaba sopera ga shana na the way. Ashina basoga bodana na ye. In the muda we wanna scan na muda. Na bodana the way. She know that very slim man, she did it in my dog. Saka kumuda. In no muda. Saka this is another no muda. In no muda. Pick up yourself in a tashinga. No. In G-Town. She only whenever baby. Even I will put a baby.
Yeah, man. John Osama said it's all about the love story. Yeah, man, the greatest love story on a 14th of February. Yeah, man, the month of love. Zina, don't tell already, say, man, on ZFM, so we have a special guest, you know. Yeah, man, the bandit in the building right about this. We are showcasing nothing but the best selections, see? But right about now, DJ, warm to them. Follow me then. Kungo kufunga so. Hansi unondi shitsa kure. So unondi chapo. Jiwe kamuno wacho. Kuzo tukaita kufona. Message ya kongo iona. Ana inova yaroa. Moyo watanga kupomba. Moyo wangu no kuda. Moyo wangu no kuda. Ndiwe unondinzwisisa, unondisambisa, ndiwe weka unondisvisa kure, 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 unondisvisa kure, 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 ndiwe weka unondisvisa kure. Kanone mumwe munhu zviripo unodinzwisa zvandisinganzwiswe kanone mumwe munhu iwe uri wanari yega namwari andimufuna kureka follow me then kungo kufunga so yes, man, I hear my teacher say this one I can relate. It's best though, the true story. Message ya kongo iona. Ana inova yaroa. Moyo watanga kupomba. Moyo wangu no kuda. Moyo wangu no kuda. Moyo wangu no kuda. Moyo wangu no kuda. Ndiwe unondisisa. Ndiwe unondinzwisisa. Unondisambisa. Ndiwe weka unondisvisa kure. The boss yala wakupisa. Chaka nyanya ito ni Leon from Chitown. Ndiwe weka unondisvisa kure. Zvatisinganzwiswe kanone mumwe munhu iwe uri wanari yega namwari andimufuna kureka pasina iwe pane pandoenda kundinda usafi wareketa nekuti ukamira upenyu wangu unotomira ndiwe wandinoraramira apana chinozondipambira ndiwe unondidisisa ndiwe unondidisisa. The greatest love story on ZFM Stereo. It's all about lovely Thursday evening, and we don't tell you this is my special guest is in the building, and we're just talking about the love story. Yeah, man, as Mr. Something, what a good piece of the store, 6. Yeah, man, they say towers of the Wesley, and the boss Wagaramba, so Tasushika Kure, man. Yeah, man, it's all about maturity, like what he said. Could answer Atakumacho, man, those next year,
Mama mtiri bobo mama. Zonyadza kutaura. Zonyadza kutaura. Ndinota kuimba data trapanes. Trapanes. 24 chete. 25 but this was three bobo. Okay, Calaz, your take on what it takes to stay in the game for so long. Chicha unyanzo ichidocho nofana kuitwa kuti uramba uri business, uramba uri relevant. Because kuna fana wopo sezozvo wachora kuti makukura ke kuna fana nonga wachingobuda wanenge wachipisa ofuti but mimi ndinofambisa sei kuti murambe muchidzi mimi vachiri relevant vari mu game. Ena nekunzi anti uyapera chichi chinonzi dauti nditsananguri ndima. Yeah. Sandaenda nyekunzi apera. Nyekunzapera iyi. Ukona zvinoitika. Zvinoitika muindustry. Zvakafanira kuti pamune muchi ukatotanga kunzi wapera kuti uzonatso akubhilivisa vanhu ka waiziya ukona isusu graphs redu patikapinda ka ndakatopinda chichikonzeresa confusion ende ndakacreata maenemies akawanda waiziya vamwe ndaizvitsvagira ndega vamwe vaiuya vega kungoti auya anenge akutoenda kauyu ngatongotanga kutofambana naye waiziya ndakaita mistakes akawanda waiziya zvimwe ndichigona zvandaita but izvinezvi ndakwanisa kumira ndotarisa manje kuti apa 1+1 2 waiziya zvafanira kuti ukarerwa dise kunzi Calaz anobleach wanzwisisa nyika yese akutobhilivha kuti uinvest bosh waiziya hauzokwanisa kunobhilivha vana vamana anga ari madhisa umana waiziya saka ndonyaya yekunzi wapera but inini unoziva mana anzi apera jamani as long as artist achiwana mashows waiziya not only muzimbabwe achitoenda foreign waiziya achihaiwa achita sei uona kana wapera unenge wawana mashows ekunzi ngongoti but Calaz mufana wangu umusuper show ukaona wakuwana mashow ekuti vanhu vakunyara kuti but Calaz akura naye waiziya munhu anonzi apera jamani ka munhu wekutoti achatowanikwa mashows achataurwa nezvake waiziya kana pameni muwazi ende ukaona promoter asakwanisa kuti aiwo takuda kupa kana $5 yauimbi waiziya because artist kupera kwake ka chinhu chinonzi artist haaperi but chinhu chinobva pana artist hype waiziya pane hype rasta unoziya Calaz akanzaita hype ka nange ndikangonoimba chero ndikatongonoimba song ine 1 ndinopisa waiziya saka chinobva pana artist hype waiziya ende hype iyo ikabva paura ndikunyebera ka waiziya ende chinonyepedza vanhu number 1 waiziya number 1 aiwa number 1 yakaipa ndinoda kuzi number 1 yekunzi ndinokunda vanhu vese because kuona ukaita machune uchingori pa number 1 uchivharira vanhu ka paunozoita kunge wakuenda pa number 3 4 unongonzi waita sei wapera ukambopisa ka ubva wambotonga wadzikira ubva waita sei unofanira kuita zvakafanira isusu chai everyday chabuda chinzi azodai sona nengirikini Calaz adai sona nengirikini saka nyaya idzo dzikachangoita nge dzisipo ka waiziya waita sei wachanga wazorora waiziya so artist kupera kwake haina thing kutokarara nekutoregedza kuimba nekuti ukaona kune mamwe maartist angoona usatomushedzwa mashow apakatoipa nonga kuti unofanira kutongobvuma kuti akavana pa zvakaipa ndakudzokerwa nyaya yakanga uchitaura chinoita kuti urambe uri mugame nechekutanga mudara ini ndine nharo but nharo dzacho dzakuzomwena chingosiyana nekukura waiziya because isu tatoti nharo dzacho tikatonoti panapa zvakatoipa ka aitongomuka ichongoti aini Ethertin ndakuda muataari Ethertin kana tomuataga chaizvo zvakutofamba ende kana ndichikuataga wozikuona formation ndaikwadzira vanhu vangu vana vandaizotukana navo ini pane zonoataka munhu wangu ka ndaichiziva kuti cashlibs chine zvinhu zvedu zvatakaronga zvakaipainoenderana nemadhisi waiziya saka kumakomana vaizoconcentrata manje nekufambana neni manje waiziya indo andaburisa chinonakidza zvoti ndikaendoshow ndikaona kuti panapo vanhu vasi kuda izvozvo imba dzinoita sei but mumwe anozoenda aine bhegi remadhisi chete waiziya saka ndiwe muadvisa ndikopanha kuti apana kana muchifambana ka zvinonakidza but panoda kuti ukaita madhisi ka uita masongo kuti pane pamboti ukada kuimba madhisi makena anokuvhiringidza pane pauda kutombosvika utange inini handitomboita zvemadhisi wozongoti kadhisi kuchada wakubuda unozorodzwa saka hard work mudhara ka nekuita nharo waiziya ende passion yemusic chaivo because ini mukura nokunyebera ndakasangana zvakawanda waiziya
pama-artist eseka I think ndina artist anorwiswa zvimwe zvekuti ndoshuwa kuti nyaya dzacho dzine dzakatoipa dzototi nangu ukaposta kana picture wakatombotyora unotanga utoshaudwa kana ukaposta picture uchinamata nangu ane bhaibheri unotanga kunzi kunyeba ukaizvo zvita mambo wehondo ndokuona dzakapinda nehondo saka vanhu vangatototi isusu tiioneweka vanhu vakatobhedhera kuti isusu naCalaz ihondo hatitiwirirani waizi but ndiri munhu wekuti ndakazvitambira ende ukationa ini chandakangonidza choti ukaona vanhu vachitoramba vachitaura nezvako vanhu vanokuda singaiti chinhu chakaipa muindustry ka ndichoti pakatopostwa because ndikaposta ndikationa munhu handiwana simbo rekuti azondishauta ka munhu yakutotarisa zvandikuita waizi ende isusu kutsvaga mari kwedu ka kutoonekwa zvatinenge sei zvatinenge chitoita waizi akafanana nekuti Calaz kuti hanzi koko ndoenda nomutema handi kunobhadhara waizi saka ndokugadzira mari kwacho waizi but zvinhu zvokuti nekukura ka waizi unongochaita uchiona kuti aidziwo ndedzi vapfana unozvati chipi because vapfana vedu vari kukura ka waizi but as an artist aita kutokonzera sema-elders makabvira kudara nazvo aiwa zvakafanira kuti ukanzwa munhu anoti Mbari Boys kachanetsera handisi boys kavarume chikarambe chimozanzi Mbari Boys aiwa Mbari Boys vapfanira kuti uyu tikarabe ngonzi Mbari Boys aiwa hatichazi Mbari Boys ini ndimakaseta foundation and kuna vapfana vari kusumukawo vakawanda tiringonzwa vari muindustry you as an artist unoona kuti mufana uyu akanyatsokonzera necareer yake anogona kusvikawo malevels enyama akasvika kana kutopfuura ndeupi ukuona ine hombe waiziya because ukuona kuti munhu wese angaine munhu anenge achinakirwa naye because ndikuona ndini mumwe munhu andoti unoti anorova ka but nozangona unika kuti vanofana but pafair waiziya mfana Enzo waiziya pane vapfana hesi vakambodhonza ndimfana ane nharo dzinenge dzako ane nharo waiziya anenge aine zvinhu zvekuti anofana kuramba achita nharo waiziya pazuka mawani apfuma kwehora waiziya kuona vanhu vese vane maskiri akasiyana waiziya vane maskiri akasiyana saka panongoda kuti vapushwe zvakafanana vese ndataura semunhu apa vapushwe zvakafanana handina chandichabvisa kana kuwedzera apo wataura semunhu mukuru vanofanira kupushwa chii zvakafanana kwete kuti mutungamidzwa mberi muiswa pakati mashure wese kana vari vapfana vedu ise vatingapusha ichi zvakafanana I'm in love with the new colors maturity yakadaka zvishuwa vakutaura sevanhu vakuru right album Love Story. Any more works this year after this album? Ezvinezvi kuona ndambodisappointa makomana angu akawanda zvokuti vanishedzo mareading waizi ndikuda kutraya kushanda nepesi yangu right nzwisa next chinhu chandikuita ndikushanda naCash Lips waizi tine project yatikuita tikaitanga zvedu kutanga kwegore waizi tine project yatikuita because Cash Lips mangoma angu maitsa inova munhu akandinzwisisa ende ropa redu rinongopindirana waiziya so totramboita something waiziya saka ndo zvinhu zvatichaita pamberi apo but trust me handisi kushanda nepressure ende mukazondishaya mareading waiziya ndinoda kumboona because apana mazuva ano ari dangerous vanokuzorodza akaona kupinda mareading zvedhiza awarapinda mareading zvedhiza ingoti ndini Calaz ndiri mubhanditi nemafanzi vapana vacho vakatori dangerous but mareading muchapindawo 1 or 2 but ndensikawanike paese kushanda nechi ndotira kushanda nepesi yangu waiziya because mangoma takamawanza ZFM Stereo, my station, your station. A Love Story is the album that we are indulging in about night. But right about now, I'm going to play another big tune on this year album. I don't need to introduce this one. I just want you to hear it. Flevah. Look for that tune there and drop it like it's hot. Mangwana, teacher Tamira Mangwana, she's
Calaz featuring Ja Praiser. Love story. It goes like this. Calaz featuring Ja Praiser. Please pull up that jump. Pull up that jump. Mangwana, teacher tell me Mangwana, she's Mangwana, teacher tell me I'm feeling Kaga. Mangwana, she's Pick up yourself, Mr. Romeo. Say thank you, Ethertin, for the album launch. Follow me, the told me, I need to show my ID. In the guy, nigga, to ship society. Never me, I will take it. Never Calaz and Ja Praiser. 100% tuned with the extra amount of niceness. It's the 5-star general out of Bulawayo. Sando Zage Posiala. Abam Daganyanya. Elda Gode Anzu Kochama na wapere pa Obama pa. Waja bindu na nini. Simplex music. Listen to this story. A track called Zaro. Boys zangu seba mko baba. Simuka,
Someone to see, ana ya mia kuroba, magoma na wemukopa, magoma na wemukopa. Kushesa itujali timika mumasiso saru, magoma na waina waneziripo, machiro mamanu, wakamunyatisa, wakamurwatisa, kumuvisa zipeko, wachimuro vanechimbo, saru wakaritsa mere. Ukiwa wakaritsa mere, ukiwa wakaritsa mere, wakaona manosi safi. And so touching. Watanga kumanya, wakapa watanga kumumanyisa, nepaka chibero chachimanya, akatamburwa nekono kutaito chisa. Ladies and hit after hit, it's the world's best music, back to back music, non-stop jams. Yes, man. Trust what I'm saying. The greatest, great, and the good, never underrated track called Zaru. And the boys them cover. Yeah, man. Right about now, me up in the microphone saying that to my brother there and the place say Calaz. Kasuma guy, can't touch him. Lopani nyese apa pakabwela kungo katupani nyema kamuntu kuyabridge kwakonkope kakango yo kangoti lekanigweto nitlakizo creativity amune wordplay Nye video. Yeah, to go fast. Yeah. Ngoti pana pandoti mubatanza nyanga leso. Maize. Aiwa desha mari. Andiri Saru and what a touching song. I pick up boss yala. Kabata vanhu kanoti Saru ndo kana makamboona kama movie kaibuda kenzi sad love story. Makambo ndoti my theme kana Saru. Yeah, but trust me, it's a great album and I'm really happy for you and we hope to see more works. Chamati mchada mchitana cash lips. Yeah. Panenge pakaipa. Saka tunoti mune mafanze nyemuda kwati boss. Kune mafanze angu. DJ. Imagine yo big up Flevah Ripa. Ethertin na sasa big up. Like obvious. Aya mafanze angu lo matenda. Maize. Kuchitipe from nothing kutinzana Mr. something. You wanna vachichengeta. Maize. Ndo mabosedi. Kuti chufamba chiti ndachiditi chidhafu. Isusu totochengeta vakadzi kudzimba kubati mafanzi edu ndo anenge achitotichengeta isu totochengetwawo saka ndingoti ngavaramba vachitsigira ende ticharamba tichivaita se tichivapakurira ende love story yabuda nakirwai handisi mucompetition nevanhu kuno mwana ngoti zvinhu tetakashanda ka vaisi kuno mwana ngada kuti zvashandwa nemumwe unobva kuti asi tatomunzwa so unoziva rimwe ruvengo sokutoti tomunzwa kuti ningiri Calaz akuti chakabata hapana zvakaita kune mamwe maartist mamwe anoziva vanogona vasati vamusangana nazvo vanhu vakatodaro muchatosangana navo waiziva zviriko waiziva saka iwe ukatoita give up pazvinhu izvozvo ka ndiunenge waita sei ndiunenge wazorora zvafanira mafacebook medu mune mamwe mashefa anototi isusu zvatanyora ndizvo chaizvo but Ethertin agoni vanhu vese vanofana kutoti agoni kana Ethertin ai ndikuona future yake yakadai vatozisa maprophets waiziva vanhu vakadaro variko waiziva saka musazo hapana ichidiki vangu musazobatikana nezvinotaurwa nevanhu vavo vatoona Facebook ichinetsa usatombobatike papo waiziva because pafacebook mazuva ano ukaposta chinhu 80% zvine zvitori negative nezvitaurwa nevanhu zvonogona kufunga kuti hapana chauri kuita but ukatoita samangoma anenge ane chibuditsai ini chandongotaura ndechoti in the next 3-4 months tiitangokandira malive show emangoma anenge achinzi akatapa utishandiswa vanhu vari kuimba
maiziya Munesa saka kune timu rinondisimbisa aiwa musavhiringidzwe maiziya tisi totuvhiringidza vanhu the bandit The bandits. I don't know the bandits. ridheri vhalika aiwa ndida kutenda mudzimai wangu nekundibikira munya iwo ndanzwa kutobhiga madhama yako pasession yangu unoti aiwa ndinguva yangu urandispadhene kwanzi Ethertin akatotaura kazi waiwo akatozomutaura aiwa madhama wangu mweese ndima vakatoti aiwa mudhara chimomira izvichi mumire zvenyunga maiziya Blessed innocent Calaz, we should have them for the best. CFM Stereo, my station, your station, and the beat goes on. The news coming up next on Z. ZFM Stereo News.